Example yacho yakafana nefoni yacho, foni iyo yakagadzirwa temple. Yakagadzirwa temple, ya. Yange panjokere yemhanya. Yakaenda. Azongo chimhanyira kuti. Wakadi kuenda nezuro. Ati pamwe nezuro ngowachengeteswa zvinhu. Andikuona. Makingi isitoni manje akafika achitaura story. Vamwe vari mulori vafuna kuti kalori kana kalori soka zvinodenti msatameneka leta ndikangwa
Mwakatombofungira kuti ndiye ganili ane tenga nanachi. Ani mukona majimtari. J asingi pane J ningi kai Ayo. Later. Pane Jabuna. Pane banana sandi. Sandi akafungira kuti ani na ese apenga. Ndiari kutaura. Wakaleteka. Saka muti zvakaleteka manje ka. Simba manje akazopinda. Akuradza undimba. Umba netimba. Andimukona manje. Kuna sandi. Basi mtu mwenye simba. Anyarare papa. Kanya hiyo. Saka uyu manje kawe. Wenyezi dzimungano dzevarungu. Anga kuti vanhu vachishurungurira vavhuroti. Ivo vakangwarira. Vakasvinura. Vasina kuzoti vakaposiwa. Tyre remubhuru. Yasingatiri. Asimukona papa. Angavangona. Vanogoti usafunguroti vari kushivakatodya kuratidza ubhuru ngemudhara ngane nyundi iona atorati andokura kuno zvinoita matora chekweni ndokugadzira makutengesera masini pakamera ndichimadhora aikustaff achisikana kana bhatiroda wei rakatongozvimba ari kutokukwana re ndarodza njira ukona manje ndikadaro business rangu 6,000 zviriko handezvebusiness hatingaite zvozvo kana maokei ukaenda ungambosvika uchinzwaro ndotora zvebasa rangu handitora zvimwe zvitora zvebasa rangu tekitoro livi titakutoderesa asi madomasi aiwa asi madomasi che50 ndosanda ndokukamurira kana zvisingaita zviite sha waiziya ndokamureri zvakutoita zvakutoita umutora anotora baro hapana arambi takaenda zatamile basa remunhu andikuona manje saka ndakange zvangozi open for business ye andikuona ndisaka mabusiness ye takanga tangoti hanzi matiye makutengeswa zimbani mama tell your mami andikuona zimbani nagogo pina headline place makero samukona manje mdala ndozvatandichiita sezvitupa zvatikutora kuti unogona kuita zvitupa zvanahanda kana 1000 fotokopi nemafotokopi zvitambi kana zvemabhambi angazofungira kuenda kumaricho kana kuti angaenda kumaricho unogona kuti swira wazi kunzi yecho yerumero pana uyezve andimukona wedu angapindira ipapo robotic stance rangapinda naro musiwo kanenge ndeimwe nyuye yakaitika gore iroro zvazvinzi anagugu vari kuseka vari kuti vapana vamazivana vari kutamba nyuye every day 31 December onzi vakasekwa musi wa 31 vaita noise isingaite vachiti ye mageto idakapana bhomoko aitikei tikofarira tikokukurukunya kuti tapina mugoredzo tikanzi every day zenyuye chipa rinongoedza saka vana ukungoswera vakatosukwa kwaizvo vana
tumanendende tumiriwo twemunhongerwa kana kuti tumunzi tumazimgoti kana tumadhilaini urikuona kaya kanga ukaita ino inazira autombotya nyaya autombotya nyaya togaya Dara.